Tinokutokezai mabuja tauya anonhau dzanyasi musi womuvhuro zuva rochi24 mwedzi uno hwaKakunguru. Totanda nhau dzakaringana anosarudzo hwaChamisa zuro wagoita mureketo kunzvimbo yoBait Bridge padhuri padzimu. Ipapo wakagoita kudadisa idi wanhu wanga wakaita kuwanditsa. Ipapo achibva ipapo wakabva waenda kumuzimwane pokare wakagoita imwe rari ikweyo. Murume kutekerai kwaari kuita kusvinu. Wapedza ipapo wakabva wazoenda wakananga Masvingo wachienda kuti waite rari kurutenga. Bva wasvikana nomapurisa ari ikweyo akatoita kuwagarira. Wakagoadira utsi hunochemedza tear gas pachirungu. Zvanga zviri bekumira zvisvinu. Ipapo pokare ndipo munotoona kutoti pakaita kunyangara, asi zvakandodando. Wanhu wabatoro CCC watsigiri wanga wakamirira kuti waChamisa warekete nawo waribe kutiza, waribe kubva, waribe kudzotsera mapurisa ayo. Wakabva waita kurapa wachitoti aiwa bati kurapa zvokuita kunyirana nemi, chedu kuda kundotetekera. Iye Chamisa achireketa, wakazosvika pakureketa usiku kwati tsva, ndipo munotoona kuti wendo huno heno mabi angu. Nyasi Chamisa amukira kuMasvingoko kumuchakacha pokare achiita zvokureketa vanhu ikweyo. Andowavimbisa kuti hurumende yache ichaita zvokutenga utsi hunochemedza tear gas kuti igodire wanhu, asi inenge ichitoita kumbundira wanhu nokuda kungwisisa kuti chii chinenge chichinetsa kana vanhu vari kuita zvokuratidzira. Ipapo pokare apedza kumuchakata akabva aenda pokare kwaChirumanzu paya pacharundura pagoita mupurisa wokutukiwa naBarbara Rodzi paya. Ipapo ndipo aenda koita mureketo madoka zuva ano. Unobva watoona kuti ari kutekaira idi, ari kureketa iye kuti arida kubvongodza nyika yese paribe nzvimbo iri kusara. Saka kwedu nokwamutoko nhadzirirai pokare makuno yano munondonyepiwa kuti kusvikira. Hoti pachedu wari kupenengura nokuona kuti gwaro rovhavhoti rakaningisika sei. Wari kureketa iro kuti waboya nhamba dzochitupa nomazita owanhu wakapfa mugore ra2018 chaimo, wachiri wakatowanda warimo. Wari kusaya kuti zviri kumbotekaira sei wanhu wachirimo. Zeki iribe chairi kureketa, iribe kupindura kana mibvunzo yese yawabvunza, kana chipi nechipi paribe kana chiri kupindurika. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichimboenda nokupi izvozvo. Kasukuwere mukuendesa kwache nyaya chekudare ari kureketa kutoti mutongi David Mangota kwai anga ari mutongi asiri mutongi wopachokwadi maenzanise, nokuti kwai agopuwa imba nehurumende mazuva 3 nyaya iyo Kasukuwere yati yasvikaba. Pakaita kunyangariwa. Kwai anga atoziva kare kuti ndiye muridzi wenyaya achaitetekera nyaya yacho, achibva apuwa umba nokuti anga aribe kana umbobvira aita imba yache, bva apuwa umba nehurumende. Ipapo ndobva abva azopinda manje kuoreketa nyaya yacho, achibva ati Kasukuwere anofanira kupinda. Rekai tione kuti zvinopera sei izvozvo wakomana. Aiwa, uku kunonzi kukohwa chawakarima ndo zvaairima izvozvo wachidanidzira kuti tsvangirai. Anofanira kutoenda hache kotsva nomurimi romwoto pane kuti aboye shanduko inounza zvinhu zvakadari kuti zvireke kugoitika. Izvezvi zvaakuhwadza ndiye akuzviitiwa manje. Mumwe mugwicho wozinasu Darlington Chigwena atifadza nyasi apo wabhero anga ari mubodzi asara pawanhu wozinasu wanga wakasungiwa nemapurisa. Tikuramba tichitenda kuti apo wabhero rekai tione kuti zvichazopera zvakaita kudini, asi mwedzi mina yaagara mujeri iyi misvinuba zvakaita kuwanditsa chaizvo. Rekai tinoramba takaringa nyaya yache. Apa agonzi kwai agoende kumapurisa kairi pasvondo kuita kutoziva kuti paribe kwaunoenda kana kumusha ukaita nyahwa chaiwo unoenda ndizvo zviripo izvozvo. Rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoenda. Wazhinji wari kufara
bambo ezekere Guti kwaiwanziwa chaitiwa gamba ronyika. Aiwa tatakazviringira tari kutoziva kuti zviri kuuya. Kwaina Munangarwa tawapa ruremekedzo runo kuti wakabata basa guru munyika. Ichokwadi wakabata basa guru chairo. Tikaitione kuti wachaikiwepi pamuzinda wekana kuti kumusha kwawo tichenenge tiri kunyepai kana zvareketeka. Wabereki wari kukurudziwa kuti wagoringe nokuzwisisa kuti wapwere wavo wari kuita sei, nokuti kureketa kuno kwai nyaya yeurwere hwemahumunya yabenukapo kare. Ipapa zvimwe zvinoratidza kuti mupwere anenge ano mahumunya kuzvimba matama, pokare kuita muiri uri kupisa, pabodzi poono kurwadziwa nomusoro kana kundohwadziwa nonyama nokureka kudya. Wakuru wedu wekare waigobva watosungirira kana waita mahumunya wabva wasungirirwa chiguri, aiwa waidoka wava kutokwiruka nevamwe mumugwagwamu. Rekai tione kuti wemazuva ano wachiri kuda kuzviita chire, asi wari kureketa kuti wari kuzviita izvozvi. Aiwa mupwere anodoka akutoreketa akutorimbinyuka murodhimu, wotoona wototi atopora. Rekai tione kuti zvinopera sei, asi wanhogongwarirai zviri kuitika zvinhu. Nyasi tamukirira kusekesiwa nozinara apo inge iri kuburitsa mapikicha wari kureketa iwo kutoti wakutanda kunhadzira mugwagwa unobva Bulawayo uchienda Victoria Falls hede, nokuti zvakaburika padande mutande kaasondora pfuura kuti mugwagwa waita kunyangaritsa. Wamwe wakutoreketa kutoti kana uida kutobva Bulawayo kuenda Victoria Falls itori zuva ribodzi, nokuti mugwagwa iwo uribe chisvinu. Apa kwai peturu yaunopedza uri kundonanaira itsvinu yakaita kuwanditsa, wabva waita kunyara nazvo. Apa wawana ana Herald nayo ana Chronicle bva watanda kutoti kwai mutungamiri wenyika apindira mugwagwa weVictoria Falls kuti unhadziwe. Abe ko basa ronjani? Ko ndiye ka mutungamiri wenyika aida kuti zviitiwani? Bambo wakapa wapwere wawo chokudya worehwa manja chere. Abe unobva waita kuzvisaya. Rekai tione kwazvinoperera izvozvi. Wanoringa zvokuverengiwa kwezvinhu nowanhu woZimsteads wagoreketawo kuti makwiriro zvinhu munyika asvika mwedzi uno kwai zvasvika pazvikamu 100 101%, kwai zvadonha kubva pazvikamu 145 175%. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei izvozvi. Wanoringa zvokutengesiwa kwofoja woTobacco Industry and Marketing Board wagoreketawo kutoti mwaka uno kutengesiwa kwofoja uri kupera zuva rokugumisira romwedzi uno. Kwai wanenge waribe kutengesa ipapa munokona henyu kuboya mukana kusvikira zuva rokupedzisira romwedzi waNyamavhuvhu. Hwendo huno wagoreketawo kutoti foja yatengesiwa kwai mamiriyoni emakirogiramu anoita 220 ribodzi 291 million kgs pachirungu. Kwai mari yacho yakaboyeka ipapa inoita mamiriyoni 982 882 million pachirungu. Kwai ipapa zviri kureketa kuti kirogiramu ribodzi raindotengesiwa nomadhora matatu anomasendi matatu $3.03 per kg. Aiwa toramba tichirowa manja. Hino kuti warimi wekwedu wari kupfumvura chere nomakudukudu ari kureketeka aya, ticharamba edu takaringa. Tiringedzo mutambo wasikana woNetball wari kutifadza, wari kunadzirira izvezvi kutanda mutambo yawo yawachatanda kutamba noAustralia musi 27, wotamba noFiji musi 20, wotamba noTonga musi 30 mwedzi uno. Tinenge takaringira chigokunyepai kuti wanenge wachiita sei, tichindoti go James go. Tikaringadzo nhabvu, Highlanders Bosso yakagoja kusadharara kuti ije Manika Diamonds noZuro nokabodzi. Shisham no Black Rhinos waribe kugoedzana hawo wakaita zvokutamba. Simba Bora ikajiwa tuiri kwakabodzi no ZPC Kariba. Wange no FC Platinum aiwa waindotsikidzana hawo hui kupotserana kana chibodzi. Unobva waita kuzvisaya. Rekai tione kuti wamapeza hwendo huno wachaita zvokudini. Charamba edu takaringa kureketa kuno Highlanders Bosso ndo ichiripo pachipande po zvikwata zvonhabvu. Katiringe dziri kuitika
pasi rese. KuSouth Africa nyasi kuUCT kuchikoro chofundo yepamusoro kwadoka kuine vanhu vari kuita zvokuratidzira, vamwe vari kuramba, vamwe vari kubvuma kuti Patrick Lumumba aite mureketo wache wokufundisa waari kuda kuita nyasi. Kwai vamwe vari kurambawo nyaya yache yokuti anotsigirana novanoita zvokuramba ungochani ndo iri kunetsa. Avo vachiti aiwa musiye munhu ikodzero dzache, haunobva wazvisaya. Ngaitirambe tichiona kuti zvinopera sei. Hurumende yeSouth Africa nyasi kwai yaendesa kudaro roparamende kuti urongwa hwokuti hwarudunure kambani yeEskom unbundling pachirungu huenderere mberi. Rekai tigoona kuti wachada kuita sei, tinenge chikunyepayipo zvinenge zviri kuburikapo. Orerere, wende uno tiri kusekana tega tega wakomana. Nyasi kwaburikapo kare kuti izvezvi kuSouth Africa kune vanhu vanopfuura 100 rochuru chairo wakajiwawo mari nevamwe vaida kuita kunge creator wakomana pakaita kunyangara. Rekai tione kuti zvinopera sei. Vanhuwo wakanyanya kutemba kuti ganda romurungu rinoita pachitsotsi, kuno wakabva wajiwa mari yese bva yaenda. Vanhuwo vakuramba zvavo kudaira mafoni zvibva zvaenda kuti hede zvakaita kuoma wakomana. Kwaiyenge ichinzi United African Stockfell pakaita kunyangara chaiko. Rekai tirambe takaringa hedu. Kunyika yoGabon kwai kwanzi kubvumiwe kupinda pakuita sarudzo dzomutungamiri wenyika vanhu vanoita 19 kusanganisira ari mutungamiri kureketa kuno mutungamiri Bongo. Ticharamba takaringa zvedu kuti zvinonge zvipera sei. Kugana gurukota rinoringa nozvomvura nozvakadando kwairasiya basa kureketa kuno nokutoti kumba kwache kwakabiwa miliyoni ribodzi romari yekuAmerica pabodzipo nozviuru 300 €300,000 pabodzipo noimwe mari yomunyika muGhana mo. Pari bari kuziva kuti mari iyi yenge iripi, ichiitei, yabvepi, kunani zvikazodindi. Apari bari kuzviziva bva taiwa ndakutosiya basa. Zvavo wabiedu makurukota anobvuma kusiya basa. Kweduno tingadai tiri ndisu tiri kutotukiwa kaa kutoti muri kuzvireketerei izvozvo. Pakaita kuoma. Uyo kuBotswana Teboko Letsile nyasi awina nozuro akawina pokare mhanyo mamita 200 akabva aita ndiye munhu womuAfrica amhanyitsa kuhwina kudarika vamwe vese. Aiwa uya nehwache husvinu tikuramba tichizvitenda izvi. Makorokoto. Elon Musk agoreketai kutoti kambani yoTwitter akutoichinja ipapa kuti itange kunzi X. Wakomana haunobva wazvisaya idi. Akuita zvake zvaanoda chaizvo kutoita munoita kudichiwa naye mukasaya zvekuita nekuti ndiye kaamuridzi wayo. Rekai tione kuti zvinopera zvakadini. Mukahatikidzwa kanyasi Kylian Mbappe kwai atengesiwa kuchikwata choAl Hilal chokuSaudi Arabia mari inoita mamiliyoni emaeuro 300 €300 million. Kuwacha mari bachere kuri kuitika uku. Heno mabi angu charamba tichiringa kuti zvinenge zvimbopera sei. Asi iye aiwa aita kunota nokuti makutukutu ese ari kutambirisiwa yaya kana ana Ronaldo ari kuyasvika ba. Rekai tione kuti zvinopera zvakadini. Tiri pa muChiBuja kwanyasi musena wagorongonda ndini wenyu mhanduwe WeNhau.